Hello. Halo atete makadi yenyu. Tinofara edu makadiyo. Tinofara edu kuri sei ku South Africa. Halo. Aiwa kuchenesa kwa mundu. Aiwa tinotenda Mwari. Aisha network yangu kuno kwa meno zvairi kuita isi kumbonyatsa kubata zvakanaka asi zvisinei tinogona kunzwanana zvedu. Alright, paripa WhatsApp. Ndaida kuti munyatse kunditsanangudzira kuti tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. Alright, nanga ndiri kuda kutaura kuti Johnson pane munhu anonzi Zvikomborero Samba anobva kwaMutare. Alright, anonzi mune munhu takasangana Zvikomborero Samba nakuti anonzi Zvikomborero ani Samba, Zvikomborero Samba. Saka nemunhu takasangana kuHarare kuNyatsime. Okay. Saka ndokunova kwandozivawo kwaimboga achigara saka pandakazonzwa chinzwa akadzokera kumusha kwake. Saka kunokuchi ndine mwana wake kunokuda kuti tinge chiziva kuti zviri kufamba sei. Alright. Zvikomborero Zamba uyu igore ripi? Makadanana naye gore ripi? Takasangana 2020. Yeah, 2020. Okay, 2020. Saka iye makadanana sei? Makambogara naye here kutoita zvemurume nemukadzi chaiye kana kuti akangokuitisai nhumbu yake bva aenda? Zvakafamba sei ipapo? Aiwa, hatina kubvira takambogara tose. Zvaingowo zvokungosanganawo ndakosi ndaishanda kubasa kwandaishanda tikabva tangosanganawo kubasa ikoko. Okay. Tambogara naye because iye akanga aine mhuri yakewo akisikani unongozivawo zvokungonyepekwa kunzi handina mudzimai chichi. Ndomafambira zvakaita. Alright. Saka imimi akaenda here achiziva kuti imimi mune nhumbu? Yeah, mungati pandakabva kuHarare ndichizonoshanda kuBhindura. Inini pandakaenda kuBhindura muna January 2020 iyoyo. Saka after 3 months ndasana kuboziva kuti zvinofamba sei. Pandakazokotanga kuziva kuti handinenge ndinofanira. Saka kubva from there ndakabva ndabva kuBhindura ikoko ndakushanda 3 months idzodzo. Muna March ndibva ndazomuvha kuBhindura chienda kuHarare kuna tete vangu. Ndobva ndazouya kuno South Africa. Saka pandakaya kunoku ndakabva ndazoita sei ndomba ndakabva ndazomusisa kuti kunotine nhumbu yako asi ndikatozomutisai 6 months. Okay. Saka pamakamuudza kuti ndine nhumbu yako iye akati kudii? Akangobvunza kuti zvokuoinda wakagara nguva yese usina kubvira wataura naye kuti foni yenyu yanga isingapiri zvamuudza kuti foni yenyu yanga yakafa inge isingambotachi hamuna zvayanga yakangoita iti. Saka ndakangosvika pakuzongonyararawo. Saka pandakazouya kuno pakasaka kutobvunzwa namasekuru vangu ndopatangogumira ipapo. Okay. Saka makagumizidza kucommunicata naye gore ripi iye? Mati anonzi ani? Zvikomborero Samba. Zvikomborero Zamba. Pamakagumisira kuita communication naye pakabva paita communication down igore ripi? Muna 2020 muri muna August. Mwana ndopakanga azvarwa muna August 2021. Okay. Tomufa kuti weone mwana kwani mukomana kunoku. Saka iwo aingoti kwai ndakabuda nebasa handikwanisi maybe kuswera mangwana mumwe ndodzachina direction yekuti ndichisvika kwamunogara. Ndaigara kuwadzana
yakuwadza na tumbu pandaigara. Okay. Iye aita basa rei zvikomborero Zamba? Construction. Waita zvekuwaka? Saka kubva ipapapo aingonyepawo achingoti ndinouya mangwana kana kuti ndonyatswera mangwana. Gero nalosvika hauyi zvikava zvekuvharana. Akabva ndakazombokomunicata futi namba dzake anabva ndakazombodziwana futi because mafoni anozongorasikawo malaini zvinozongorasika. Zvinova communication. Okay, aiwa ndinotenda atete. Ko pamaidanana naye pane hama dzake dzamaiziva here? Ndakanzozvingwa ndinoita zvekutsvakira vanhu vana baba vavo, andisingaziva kuti munokwanisa kuvawana here kana kuti. Aiwa, ndenge ndiri kubvunza kuti pahama dzake pamaidanana naye mimi pahama dzake iye zvikomborero Zamba, pane dzimwe dzamaiziva here kana dzaakambokuratidzaiwo kuti awa nditete kana kuti ndiani? Aiwa, hapana wakambobvira ambondiratidza, asi pane umwe wakambinga ambondiudza chipai nditete wangu but hanzi wainzani uchiri kurangarira zita ravo? Changotaura zvezvongotaura handinabvira ndakabvunzawo sinzana, asina mberi ndakambobvunza zvakawanda. Alright. Aiwa, ndinenge ndoda kunyatsa kunzwisisa information zvichida pamwe anogona nga akakuudza zita ratete togona kushandisa zita. Sorry? Aiwa. Network yangu yakukatakata. Muri kundinzwa? Ya, nakunzwa manje mbenge chikatakata. Ndenge ndiri kuti pamwe taigona kushandisa zita kana ratete wake raakakuudza kuti tete wangu anonzi Ningi, kana kuti vana vangu ndine mwana anonzi Ningi, ndine mwana anonzi Ningi. Zvaigona futi kutiitira nyore kana pachinge pana anomuziya taigona kukasika kuvabata. Wandakambobvira nzambo. Matichi? Handina kana wandakambobvira ndambonzwa nezvake kuti hama yake iri kwakati kana kuti handinga. Alright, atete, imimi zita renyu munonzani? Iye zvikomborero Zamba aiziva imimi muchinzani? Network iri kukatakata, handisi kukunzwa. Ya, network yacho iri kukatakata. Alright, ndenge ndiri kuti iye zvikomborero Zamba aiziva imimi muchinzani? Ndinonzi Ashley Mangisi kana kuti Gets. Sorry, dzokoro dzaitinzwa handina kunzwa. Ndinonzi Ashley Mangisi kana kuti Gladys Mangisi. Mangisi ndo surname. Alright, imi menge makamuudza kuti kumusha kwenyu munobva kupi? Nenge ndikamuudza kuti ndinobva kuMondoro, ndisingatodi kana vachiurangariro hwavo ndizive pachi takambotaura nezvazvo. Alright, mawo makamuudza kuti kumusha kwenyu munobva kuMondoro. Alright, atete, aiwa ndinotenda, regai timbozama tinzwe kuti tinogona kumuona here, anobudikira here. So kana achida kukuonai manje anoita sei? Tinoita kuti kugomereketa pafoni ipapapo kana muchinge mamuwana then motora nhamba dzake then totanga kutaura paWhatsApp. Okay. Alright. Manje mimi muri kuSouth Africa makamuona matanodza ane zvikomborero Zamba nditi? Mukatomboti abudikira mamuona imimi achida kuti aone mwana munoita sei? Munenge makuuya kunoku kuZimbabwe? Okay. Network yangu irikati manzwa zvandabvunza.
Hello. Hello, nashimba kunzwa network na iro katakati. Alright. Ndati tomboti iye abudikira zvikomborero Zamba uyu. Munenge akati uyai kuno ku Zimbabwe munokwanisa here kuuya nemwana achimuona then muchionesana muchitaurirana kuti zvofamba sei? Chinonetsana ndechekuti iye munhu ane mhuri yake ane mukadzi wake nemhuri yake. Inini wofunda ndakarorona tone mhuri yangu panogona kungoti nditsi. Alright, saka mwana wake mutomboti muchida kumupa mwana, saka mimi muda kuti aite sei akabudikira pazvikomborero Zamba? Panyaya yemwana muda kuti aite sei? Muda kuti achengete mwana wake kana kumutora. Okay. Alright, muda kuti achengete mwana wake kana kumutora? Andingangoti kumuchengeta kuti andaenda kuchikoro, anoda kunge achidya. Because kune vaitomuchengeta kubva achiri kushava kusvika pari zvinezvi. Kana mupedzeka vatozoneta kuti baba vake varipi ngavambo atova kadai. Alright, ane makore mangani mwana wemusikana here kana kuti mukomana? Sorry? Mukomana ave ne 5 years. Izvozvi ane 5 years. Alright. Alright, ndikukunzwa mati ane 5 years. Mukomana ane 5 years. Alright, ndinotenda atete mati anonzi zvikomborero Zamba. Ndozita rake ro. Alright, pana chakaipa tete. Ndinodaira kuti regai timbofambisa information yamatipa. Nyaya yangu netsa ndeyekuti henyu muri kure, dai menge muri padhuze taigara pasi tonyatsa kuita hurukuro yedu tofambisa yakadaro, but hazvina chakaipa. Regai timbozama kufambisa information yamatipa toone kuti zvikomborero Zamba uyu anogona kubudikira here. Mati kumusha kwake aibva kupi? Kamutare. Waibva Kamutare kwedu kumakomo. Ndokwenyu? Ndokwedu ikoko kwaMutare uko. Alright. Zvinhu zvacho. Aiwa, hapana chakaipa. Saka so zvatakuita ipapapa, regai nimbofambisa information iyo indoona kuti zvikomborero Zamba kana wariko wepaMutare vanogona kutiudza kuti mukomana uyu ari kupi. Zvinowanika izvozvo zvinowanika, saka regai timbozame kufambisa information yamatipa iyoyi tione kuti tinokwanisa here kumubata, then kana tichinge tamubata tinenge takutangira ipapo next stage ndokuudzai kuti takuita sei kumberi kwacho. Alright, pakanaka. Rekedzaini kukusenderai audio yekwatakambokonfirmawo futi. Pane kwamakambokonfirma? Munogona kunge ndichitongokuziva kuti ndekupi ndichakusenderai audio yacho. But ari masaidi ekwaMutare here kana kuti muHarare? Kusaidi kwaMutare, hanzi kunonzi kunodanga mvura here kana muchimakamhonza nezvako? Kudanga mvura ndokuziya. Then muchizongoenda nekoko mune mamwe masana akazotaurwa kunoona kuti soti mberi kure masana akawandisa. Alright, ndisenderei audio yacho toni izvozvi ndichingopedza kutaura nema pamovha mandisendera audio yacho. Alright, maita basa ipapo. Ndinotenda tete mazvita. Atenda chaizvo. Okay. Right, muri yeZimbabwe ndokufamba kuri kuita chirongwa chedu. Manzwa nyaya yatikitinayo anonzi zvikomborero Zamba. Anobva kwaMutare, aita constructions, aita zvekuwaka. So kana pachinge pana anoziya munhu anonzi zvikomborero Zamba, ari kutsvagwa nemudzimai wake wakambodanana naye iko zvino ane mwana. Zvikomborero Zamba ari kunzi iye anobva kwaMutare. Saka so muri yeZimbabwe ndinogara ndichitaura kuti chirongwa chino ichi
chichabatsira vamwe vanhu vakawanda. Vamwe vanhu vachasangana nehama dzavo dzevangu vasingazivi. Saka rambai muchifollowa platform inoi, tichiramba tichipfuurira mberi nekutsigira chirongwa chino. Zvikomborero Zamba ari kunzi aibva kwaMutare, wakasangana nemusikana we anonzi Ashley. So vasangana, Ashley akazosara aine pamwiri akazoita mwana vazvikomborero. Saka so zvikomborero Zamba kana achinge ariko tinotenda kuti munogona kuti bata panhamba dzedu 0773 178 338 0773 178 338 tobatsirana kuti mwana anga achiziva dzinza rake. Saka so thank you very much muri Zimbabwe. Nyaya ndeya zvikomborero Zamba ndo yatiri kufamba nayo nhasi. Zvikomborero Zamba ari kunzi aibva kwaMutare. Ngatibatewo tikwanise kunge tichiita kuti ange achiziva dzinza, achiziva mwana wake. Iye mwana wakewo paanokura anoda kuziva dzinza rake. Zvakare ndiri kukurudzira vana amai kuti musanyanye kuoma moyo pakutaurira vana venyu kuti baba vako ndiani. Izvozvo zvakakosha. Izvozvi mukanzwa ma-challenge ari kusanganwa nevana vari kurwara, vana vari kudonha, azodai so. Saka so muri yeZimbabwe tinokutendai nekuramba muchitsigira. Wanokwanisa kuti tinge tichionana, uyai tigare pasi tifambire nyaya idzodzo. Vari kure ndo wandinenge ndichiita nawo makozi saizvozvi tichizama tichitseketudza nepatinokwanisa kuti mwana anga achiziva dzinza rake mufunge. Zvakakosha izvozvo. Chirongwa chedu chinoichi hatina mari yatinoda. Mukazonzwa munhu anoti isisu tine mari yatinoda. Hapana mari yatinoda, asi mari yatinozongoda imari yetransport kana tichinge tanzwa kuti munhu wedu abudikira. Ari kwakati tikuda kufamba tiri kuenda kundo verify kuti chokwadi ndiye here, but isisu hapana mari yatinoda. Chirongwa chedu mwana ngaangozive dzinza rake. Takaenda. So zvikomborero Zamba ndiye watiri kumboda izvozvi. Kana muchinge muchimuziva wekwamutare kumakomo, zvikomborero Zamba ari kuda kunzi azive mwana wake. Mwana ari kuda kuziva dzinza rake. WekwaZamba tibatsirei nemurume anonzi Zvikomborero. Mwana anoda kuziva baba vake, ndomuona kupi, Mwari ndibatsirewo. Misodzi yangu ichapukutwa nani, ndaishungudza Yuraya ndaingatafakare. Asi ndinotenda Mwari. Tibatsirei muri yeZimbabwe. Zvikomborero Zamba. Anzi mwana ane 5 years akura. Mwana wakaita na Ashley. Zvikomborero Zamba. Abudikira mwana mudhara. Mwana ari kuda kuziva dzinza rake. Zita ninonzi DJ T1 Retro Driver, class 1 pamkwakwa. Mwana anoda kuziva dzinza rake ndo chirongwa chandiri kufamba nacho. Kune uya ari kuti arikuda kuziva dzinza rake. Kana kuchinge kuinewo zvakare ari kutsvaga hama yake. Chirongwa chino rambai muchichifollowa. Munosangana chete. Mwari vanotiitira zvakanaka, munodhumana chete. Ndinovimba kuti vakawanda vachabatsirika nechirongwa ichoche. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Zvikomborero Zamba anzi anogara kwaMutare. Mheno isadhire kuna danga mvura here kuchikanga Hope House. Mheno gore ramakasangana na Ashley. Anzi Ashley akaenda akazondoita mwana akura ane 5 years. Zvikomborero Zamba. Kana uchinge uriko ita kuti ubudikire mwana mudhara, mwana azive dzinza rake. Zvakakosha naye kana Mutare tibatsirei. WekwaZamba wanowanika papi? Ndisvike ipapo.